tinokuvumai undino uyaishe. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Mazita enyu kuimba kwakanaka ndaropafadzwa. Amen. Tinotenda Ishe nekuimba kwakanaka kudai. Moyo wangu waenda kure. Ngirozi dzinotichiva. Hallelujah. Amen. Dzichinzwa tichiimbira Ishe isu takasukwa neropa raJesu. Amen. Hallelujah. Amen. Nekuti ngirozi hadzina kusukwa neropa raJesu. Vamwe vakarasika nengirozi. Munoziva kuti umwe munhu anogona kutofunga kuti ngirozi dzinoshamisira kupfuura isusu. Ndoda kutenda waMwari. Mwari vakandipa chidzidzo ichocho. Ndakaitawo nguva dzandinoitawo, ndinomboita nguva dzandinotaura nengirozi. Hallelujah. Ishe vanotuma ngirozi dzavo kune vavanenge vada. Amen. Hallelujah. Amen. I remember the first time yandakataura nengirozi. Chinhu chinovhundutsa, chinhu chinoshamisa, chinhu chinoyevedza, but at the same time shoko raMwari rinozotaura kuti aiwa hachisi chinhu chinofanira kurasisa. Nekuti dziriko futi ngirozi dzakarasika. Hallelujah. Dzimwe dzacho dzinogona kutozoya dzikakufurira futi. Dzikakuudza zvirizvo. Ende dzinofanira kuyerwa neshoko raMwari. Kana dzakutaura ngirozi ikauya panapa ikamira apa ikataura zvinopesana naIshe Jesu Kristu, tinoidzinga munomu. Amen. Hallelujah. Varipo vamwe vakaita maministry avo vakarasika nekuda kwengirozi. Tichazozvitaura rimwe zuva. But anyway, ngativhurei maBhaibheri edu nhasi kumadzimambo echipiri. Hallelujah. Praise the Lord. Kana Ishe vakatinzwira ngoni, zvichida tichadzidza something kubva kuna madzimambo echipiri, 2 Kings chapter 6 verse 354 kune vane maBhaibheri anenge inini. Hallelujah. Imharidzo yamakanzwa mese. Vamwe pamwe makainzwa ka10 zvichida makambonzwa vamwe vachiparidza, zvichida pamwe nhasi uri kutanga kuinzwa, asi Ishe vane chavanoda kuti tinzwisise. Shoko raMwari harisi rekuti unoti vhesi ndakamboinzwa ichiparidzwa nemumwe. Hallelujah. Amen. Kana akaudzwa nemweya waMwari ndikaudzwa nemweya waMwari nhasi, zvinogona kufanana nezvawakanzwa before. Amen. Hallelujah. Because Ishe Jesu Kristu anotaura kuti vanenge vasina kupesana nesu vanesu. We are in the same kingdom. Kana baba chakombera wakaparidza kuti chivi chinokundwa, ndikaparidza kuti chivi chinokundwa, it's zvese zvakanaka. Amen. Kana ndakopera baba chakombera, kana ndisina kukopera baba chakombera, but kana rimwe yaMwari chete zvakanaka. Amen. As long as tisiri kurwisana. Hallelujah. Nekuti mweya yakaipa ndio inorwisana nemweya waMwari. Amen. Saka nyaya iripo apa, toda kuenda titangire toda kutangira verse 8. Hallelujah. Amen. Maybe ngatimbotangira verse 1. Mari dzedu iri kutangira verse 8, but ngatimboenda verse 1. You never know, we might learn something else as well. Madzimambo echipiri chapter 6 Yes. verse 1. Soro shoko Elisha unopama madzasanu pamusoro pemvura. Yes. Verse 1. Zvino vanakomana vavaprofita vakati kuna Elisha, tarirai zvino apa patigere pamberi penyu pakamanikana, hapatiringani. Titendere henyu tiende kwaJorodhani, mumwe nemumwe atore dandapo, tizvivakire pakati patingagara. Iye akapindura akati, endai henyu. Verse 3. Zvino mumwe akati, tinokumbira kuti imi mutende kuendawo navananda wenyu. Akapindura akati, ndichaenda. Hallelujah. Amen. Anzi vanakomana vaIsraeri vakaona kuti pavari kugara pakamanikana, ndobva vati zviri nani tiende mhiri kuna Jorodhani. Hei, munoziva mweya waMwari ndiri kungoona ameno kana paine munhu ari kunzwisisa, pane theme iri kuramba ichidzoka, muri kuzviona. Saka vanzi vaona kuti tiri pakamanikana, akati zviri nani tiende mhiri kwaJorodhani, tinotema mapango, zvichida tichawana kwakati sununguke. Hallelujah. Amen. But vakaita something special, something important. Munhu waMwari akati endai, it's okay, but pakaita wisdom yekuziva kuti ndikaenda ndiri ndega zvinogona kubhenda. Hallelujah. I know kuti mascripture akadai so they are open to manipulation.
Pana ana men of God vanoda kushikidzira vanhu, vanoda kukontrola vanhu. Isusu tinotenda mukereke munomu kuti munhu akasununguka kuita zvaanoda. Hallelujah. Asi tichinzwisisa the wisdom of the Holy Spirit of God. Nokuti isu tinoti kereke yaMwari inotungamirwa nemweya mutsvene. Saka zvakwamuri zvakune munhu kuti achinzwisisa ega mamiriro ake naMwari wake. Kune zvinhu zvekuti ukada kuzviitira pako wega, hakuna munhu achadzingwa mukereke muno kunzi anovaka imba asina kutaurira mutungamiri. Hakuna munhu achadzingwa mukereke ino kunzi anotenga motikari asina kutaurira mutungamiri. Hazviitwe munomu. Asi kana kuine hake anofunga kuti inini ndoda kutanga business rangu, ndoda kuvaka imba yangu, ndoda kutenga motikari, but regai nditange ndanoona men of God, zviri kwauri. Hallelujah. Nyaya iripo panapa ndeyekunzwisisa zvaitaurwa last week zvecovering. Nekuti vakomana ava vakati tikaenda tiri tega tisina men of God, hatizivi kuti chii chinotiwana kumberi ikoko. Hallelujah. Saka vakabva vati aiwa, isusu kana mati kuenda hatiende tega, motoenda nesu. Hatisi kutendai munotema mapango, but isi tirongoti mungovepo. Nekuti zvinhu zvinenge zvine vanhu vaMwari zvine chiropafadzo. Hallelujah. Hande pavhesi yekuperi ndataura ndikati haisiriyo mharidzo yedu. Verse 3. Verse 4. Naizvozvo akaenda navo, wakati vasvika kwaJorodhani, wakatema matanda. 5. Asi mumwe akati achitema danda, chese ndokuwira mumvura, akadanidzira achiti, haiwa tenzi wangu, nokuti rakanga rakumbirwa. Hallelujah. Zvinogona kuitika kudaro. I'll give you an example of something that is currently going on mugeneration yedu. Tese takadanirwa kuutsvene. Mwari vanoda kuti umwe neumwe anenge anzwa shoko raMwari atendeuke, aberekwe kutsva, atsveneswe, aumbekwe nemasimba emweya mutsvene. Kana zvaitika izvozvo, chasara kuenda kudenga. But between the time yekuenda kudenga nekureceiva ruponeso, kune kuvandudzwa kwako nekuunza kwevamwe. Because Ishe Jesu Kristu anoti, go ye therefore and preach to all nations, even unto the end of the world. Anditi. Saka nyaya iripo manye ndeyekuti umwe achangotora shoko iroro, obva ati ndakanzwa shoko ndikatendeuka ndikaponeswa, ndakutoenda neshoko raMwari kunoparidzawo. Hallelujah. Uri kuenda kunoparidza but ngwarira. Wakunotema mapako. Anzi, vari kunotema madanda. Iyo wafunga kuenda kunotema madanda, but kunotema madanda kwako, it would be advisable usaende wega. Amen. Hallelujah. Amen. Ndikutaura zvemumweya. Amen. Unogona kutanga kutema madanda ako uri wega. But zvanga zvakanaka kuti utaure neakatumwa naMwari. Amen. Kuti ndafunga kunotema madanda ini. Zvandafunga unotema madanda, handisi kuona zvakanaka kuti ndiende ndega. You might not need to go with the men of God physically. But dzimwe nguva unotungamirwa nemunyengetero. Unobatsirwa nemunamato. Hallelujah. Nyaya yeministry ine mafambiro ayo. Pane vanhu vanovhura matakshop avo. Umwe anovhura yake yonzi takuta padari. Umwe ovhura yake yonzi rugare tange nhamo. Umwe ovhura yake inonzi kana nesuo. But kuna anonzi mafranchise. Senge vana spa. Haungoerekana wangodzimikira yako spa panapa. Pane kwa unotofana kutoenda kune kuti iyo spa yakambotanga nani. Wototaura navo kuti nda kuita spa. Ndo vanozokutaurira kuti aiwa zvakanaka, isusu hatirambe kuti kuite maspa akawanda. But kana uchida kuti paite spa pako, isusu tinenge tane mastandards atinawo. Vashandi vako vanofanira kunge vaine matiu, vaine mauniform vakadai. Kana vana McDonald's vanozviita futi. Vanenge vakutaura kuti takuti vanhu havachauye vakasunga matai, vakutofanira kupfeka uniform yakanzi McDonald's. Vakukwanisa kukwazisa vanhu, hazvichangoita kuti vangosevha vanhu vasingasekerere. Because isi tinoziva kuti McDonald's ndeye kusekerera.
ndeyekufadza vanhu, ndeyekupfeka mauniform ine mastandard, inovhura nenguva dzakati, ichivhara nenguva dzakati, ichiita zvakadai. Kana richinzi bhega rakufanira kuita saizi yakati, saizi. Ndo zvinoitikawo mushoko raMwari. Kana yaa ministry yevanhu vakatumwa naMwari, vane doctrine ravanofamba naro. Havachangoita zvavanoda. Kuti ukada kuita vakadzi 5, ukada kuita vakadzi 10, iwewo tineta kuti aiwa mukereke yaMwari atiite zvakadaro. Hallelujah. Hauchangoenda uchingonotanga ministry yako. Wongotanga kuita zvako. Woti ndiri wekereke yaMwari. Iwewe apa une small house, apa une girlfriend, apa wachata nevakadzi 2, wadivorsa neuyu, watanga une umwe, kana kuti uri mudzimai wakamboroorwa neumwe, wakunoroorwa nemumwe, wakuita aiwa hatizodaro. Sei ava vefranchise vanenge vakutaura kuti no, isusu tinofamba takadai so. Hatizoparidze tichidai. Kana wakuparidza mharidzo iyoyo aiwa inopesana naIshe Jesu Kristu. Because tinoziva kuti hazvisi zvedu. Hallelujah. Ndezvekukwereta kaizvi. Kereke haisi yaBaba Mang'ozho, ndeyaIshe Jesu Kristu. Saka Ishe Jesu Kristu anototaura kuti kereke yangu inofamba nenzira iyi. Kana Baba Mang'ozho vakupesana naIshe Jesu Kristu, vatobuda mugwara. Zvino kana zvichidaro kuna Baba Mang'ozho, kana newewo. Ndinoziva kuti kune vamwe vedu vanenge vachida kuzotangawo ministry, vachida kuzopindawo kunotema madanda avo. Vamwe vanobhilivha kuti mapastor, vamwe vanobhilivha kuti maprofeti, vamwe vanobhilivha kuti maevangelist. Kana zvakadaro, pakuzodawo standardization yekuti scripture inoti chii. Kana makuda kuzonamatira varwere muchaita sei? Tichavapa matombo here? Takuzotaura kuti aiwa kana iri spa, isusu hatidaro manje. Hatichinjanise mapula nemadhola nemarandi same time. Tinotarisa kuti nyika yatiri tinofamba sei. Ndo zvatineta kutaura kuti aiwa isu hatiito zvekupa matombo manje. Isusu tinoisa maoko pamusoro tonyengetera. Zvakaringana. Hallelujah. Saka hanzi mukomana uyu demo rakaita sei? Verengai futi verse 4. Verse 5, sorry. Verse 5. Asi mumwe akati achitema danda, chese ndokuwira mumvura. Yes. Akadanidzira achiti, haiwa tenzi wangu, nokuti rakanga rakumbirwa. 6. Munhu waMwari akati, yawire piko? Akamuratidza payakanga yawira. Elisha akatema rutanda, akarukandirako, akapapamadza dare, akati, chiritora hako. Iye akatambanudza ruoko rwake akarutora. Hallelujah. Saka zvinoitika manje, handiti tichiri kukura tese. Saka iwe paunenge waenda unotanga branch rako manje, kana kuti waenda ameno mweya waMwari wangotanga kungotaura izvozvo, zvichida pane mumwe achatanga branch mai manje. Saka kana kuti pamwe pane mumwe ari kutoparidzira vanhu izvozvi so. Hallelujah. Paunenge waenda manje kuya dzimwe nguva unosangana nechimwe chinhu chaunga usingatarisiri, nekuti kune zvimwe zvikuru kwauri kana. Paunosvika ipapo zvobhenda manje, uchazoita sei? Zvichida uchabvunzwa mubvunzo wausingagoni kupindura. Hallelujah. Zvichida unosangana nerimwe dhimoni, obva watadza kuribuditsa dhimoni riyari, rotanga kudherera pane vanhu manje, iwo wakutanga kunyara. Hallelujah. Saka apapa Hanzi akachema akati, munhu waMwari, ndadonedza demo zvikanzi manje nyaya iripo ndeyekuti dai demo rariri rangu zvaita nani. Demo haritombori rangu, nderekukwereta. Ndichanoti chii kumuridzi? Sezvandiri kutaura kuti nyaya iyi haisi yedu kai. Kana ivhene zvinezvi, kana vanhu vachiti vari kuuya kuministry ino vachiti tiri kuenda kuchechi yaMang'ozho, haisi chechi yaMang'ozho. Mang'ozho akatokweretawo. Demo nderemuridzi. Ndinotofanira kutodzokera kumuridzi kunomudza kuti demo renyu richiri right sezvamakandipa riri. Hallelujah. Newewo kana wapinda mugwara iri, demo harisi rako. Hallelujah. Tofanira kuzinzwisisa zvinhu izvozvo. Makuseni ndachitaura nemwe mudikani futi nenyaya iyoyo, ndichimurayira nenyaya iyoyo, ndikati nzwisisa kuti kana wadanwa naMwari kuti uite basa raMwari, hazvirevo kuti you are now a law unto yourself. There are certain things that you can't just do, nyangwe zvichimeka sense kwauri, because shoko raMwari harisine kumeka sense nemusoro wako, ndire kutungamirwa nemweya waMwari. Then you cannot say mweya waMwari wati right, iwe wotanga kuramba uchiti left. Because chasara kuitika Mwari vanozotarisa kuti kana zvirizvo ndichatsvaga mumwe. Hallelujah. Saka uyu mukomana yakaziva uyu,
ndobva ati munhu waMwari ndibatsirei, munhu waMwari anzi akasvikapo, ndobva atema rake danda, ndobva angoisa danda, ndobva zvimwe zvinhu zvinenge zvichikutambudza zvichiita kunge zvihombe, ukaenda kumunhu waMwari zvinogona kunge zviri zvidiki kune munhu waMwari. Why takamboita mharidzo yegrace yekuti nyasha hadzifanani. Hallelujah. Asi zvinobva kwandiri zvimo muBhaibheri. Kune vanga kana vari kufunga kuti ndikutaura zvisiri izvo, kana muchida togara kugarisana pasi, zvinotenderwa futi. Kana ndapedza kuparidza ukaona shoko randaparidza risingapindirane nemwoyo wako, unobvumidzwa kuuya kwandiri kuti ini nhangu ndoda kuenda kudenga, handidi kuteerera zvinhu zvakatsaukana. Ndiratidzei kuti zvamaparidza zviya zvinobva papi. Zvinobvumidzwa futi. Hallelujah. Nekuti zviri kubatsira mweya wako kuti uende kudenga. Hatidi kupanana poison panapa. Wotsanangurirwa, aiwa chinoita kuti tidaro tinodai. Mwakazondibvunza akati, "Kose muchiramba mari?" No, hatina kuti tinoramba mari. Hatina kuti mari yakaipa. Chandakataura ndakati inini, since tiri kumavambo, I want to concentrate vanhu kuti vaconcentrate on utsvene hwavo. Hazvitibhadhare kuti vanhu vadwele ini mari vasiri vatsvene. Tinogona kuita chechi, munoziva kuti hakuna chinhu chinonza mari sechechi. Ndosaka vazhinji vachitanga machechi kuti vaite mari. Right now tinogona kubatanidza tikaita mamiliyoni panapa. But vanhu vasiri vatsvene zvinotibhadhare. So ina handina kuti chimi kubvisa mari muchechi. Asi chandakataura ndechekuti ndakati zviri better kuti vanhu vaconcentrate on kuwana utsvene. Vaita vatsvene first, then tozotaura hedu zvekuti ndoda kubvisa mari kuna Mwari, ndoda kubvisa. Asi kana uchida kubvisa mari, it's okay, but concentrate on utsvene first. Hallelujah. Andedu kuverse 8 kwatatu kufanira kunyatsotangira. Musoro shoko noti Wasiria wanopofomadzwa paSamaria. Hallelujah. Verse 8. Zvino mambo weSiria wakarwa navaIsraeri. Akarangana navaranda vake akati, "Matende angu anofanira kudzikwa pokuti nopokuti." Oh, sorry, verse 24. Verse 24. Pane musoro shoko noti Ben-Hadad unokunda Samaria. Yes, ndo yanda ndichida. Ben-Hadad unokunda Samaria. Asi unokundwa. Yes. Verse 24. Unokomba, yes. Okay. Ande. Shure kwa izvozvo Ben-Hadadi mambo weSiria akaunganidza hondo yake yose. Akandokomba Samaria. Yes. Nzara huru ikavapo paSamaria. Nokuti wakarikomba kusvikira musoro wembongoro uchitengeswa namashekeri esirivheri ana 70. Nechiswanda chiduku chamatoto enjiwa chichitengeswa namashekeri esirivheri 5. Zvino mambo weIsraeri wakati achipfuura napamusoro perusvingo. Hallelujah. Ngatimbomira ipapo. Hey. Ameno kana paina nzwisisa zviri kuitika panapa. Hanzi Ben-Hadad unokomba Samaria. Ben-Hadad anga ari mambo handiti. Aine hondo yake. Kune vagara muministry munomu vakanzwa ndichiparidza nyaya yeSamaria kuti Samaria yakabvepi. Ndikatsanangura ndikati zvakaita maJudha nekuda kwezvivi zvaSolomoni. Hallelujah. Solomoni akatadzira Mwari, Mwari vakatsamwa nekuda kwaSolomoni. Vanga vapikira David kubvira kuna Judha kuti uchagara paumambo nekusingaperi handiti. Ndobva ati ucharamba uchitonga Israeli. Asi nekuda kwekutadza kwaSolomoni Mwari vakatsamwa vakati this will not go unpunished. So what I'm going to do is, because I promised kuti umambo hautorwe, I am not going to take all of it. But what I'm going to do is I'm going to split. Hallelujah. The 12 tribes are going to be split. Ndo pakatumwa prophet akanzi chienda kuna Jehu. Zvikanzi chienda unoti iwewe general makadii zvenyu. General ndatumwa naMwari. Hembe nyowani iyi ibvarurei. Hallelujah. Ndobva aibvarura, akabvarura aiwa iye muprofita ndiye akabvarura, ndobva aibvarura into 12 pieces. Ndobva akandira pasi. Zvikanzi nhonga mapisi aunoda. Iye haasi kuziva zviri kuitika. Hallelujah. Hey, ngatingwarirei futi kana chitaura nevanhu vaMwari. Because vanhu vaMwari vanenge vataura naMwari. Dzimwe nguva munhu waMwari anotaura naMwari handiti. Oudzwa naMwari. Ouya kwauri. Hazvisi kwaari kukuudza everything.
pabatisise ipapo. Dzimwe nguva haakudze full story. Apa munhu waMwari akatoudzwa kudhara kuti ndakupa umambo kunani? Kumukomana uyu. Handiti? Ndobva audzwa kunzi iwewe bvarura hembe into 12 zvichimirira ma12 tribes of Israel. Hembe dzaachanhonga, mapisa achanhonga ndo matribes achatonga. Hallelujah. Amen. Saka paakabvarurirwa paya iye akanhonga 10 ndobva aneta. Ndobva zvanzi saka iwe watora 10. Kutora 10 kwawaita uku zviri kureva kuti iwewe uchatonga ma10 tribes. But 2 asara ndiyo Judah neBenjamin. Saka zvichareva kuti Judah neBenjamin dzicharamba dzakadai so. Iwewe uchatonga 10 aya. Hallelujah. Zvakamboitika futi umwe mambo akaudzwa nemuprofita waMwari. Ndobva anzi akuenda kuhondo, ndobva apiwa utane museve. Zvikanzi tora bow and arrow urove pasi. Ndobva atora museve, ndobva ati 1 2 3 4 5 ndobva aneta. Ndobva anzi ka5 kawarova kachareva kuti uchakunda but hauchavaparadza. Dai waramba uchirova wamirirei. Zvinhu zvemweya zvinoda kunzwisisa kuti we might not know everything, but my actions atinoita anotoaffecta something. What am I trying to say? Ndikuedza kutsanangura kuti mukomana uyu 10 dzaakanhonga ndo dzaakazongoita. Saka matribes aya ndo akazonzi Israel. Ava vaJudha ndobva varamba vachinzi Judah. Hallelujah. Saka Israel yange yasplita into 2. Kwakwa nenorthern nesouthern kingdom. Uku kuJudha uku Mwari vakada kupreserve because ndokwavaiziva kuti ndokuchauya nemwanakomana wavo. Ndosaka achinzi shumba yerudzi rwevaJudha. But uku Mwari ndobva ati uku 10 uku handichisina basa nako. Dai Mwari vakunzwirai ngoni musazova sevamwe vanonzi naMwari ava handisina basa navo. Mwari vaseparata vamwe yavanoita remurend yavo. Hallelujah. Amen. Ndikungopa background kuti munzwisise zviri kuitika. Hallelujah. Saka zvaitika kudaro ndopa vakazotanga kurasika kwavo. Iyi nyika iyi vari the 10 tribes ndo vakazonotenga guta. Hallelujah. Vatenga guta ndobva vanorita capital city yavo. Guta ravakatenga vakarita capital city ndo rakazopiwa zita rekuti Samaria. Hallelujah. Saka kune vanenge vachingonzwa mushoko raMwari richinzi Samaria vasingazivi kuti Samaria chi. Samaritan, maSamaritan vanhu vakahedhuka. Vanga vambori vana vaJakobho, the 10 tribes, but vakazonotenga guta vakarita capital city ravo rekuti Samaria ndobva vaita maSamaria. Hallelujah. But tribe of Judah yanga yakabatana nemunin'ina wavo Benji. Judah and Benjamin yanga iri kunoku, iri kwayo yega. Ndo baba kunzi maJudha vaizita vatsvene because vanga vasina kutadzirawo Mwari zveshuwa. Ndo vanga vatadzira Mwari because mweya waMwari wakaramba uchifudza ava ndobva watanga kuita zvakaipa. Hallelujah. Ndo kusvikira pakazobuda nyaya yekunzi maSamaria nemaJudha havadyidzani because avaiti makangora inini. Kungora kwakauya sei? Ava pavakaita 10 tribes vaitongwa namambo ainzi Ahabi. Ahabi uyu akanorora musikana kunze. Ndobva auya ainzi Jezebheri. Jezebheri uyu ndobva auyo achibva kunyika kwake, ndobva auya akatakura zvimwari zvake. Ngatingwarirei vana vedu pavanoroorwa kana pavanoroora. Vanoroora vanogona kuroorana nevanhu vane zvinhu zvavo. Jezebheri akauya ari musikana ari muroora. Ndobva auya ndobva atosvika achinoita queen achinotonga vana vaIsraeri. But ari kuuya aine zvimudhori zvake zvaana Bhaari. Ndobva auyawo nevaprofita vake. Hallelujah. So tinofanira kungwarira. Pakuroorana apa pane nyaya. Tosaka zvichinzi kana muchiroorana tambotaura nyaya yedemo. Mweya waMwari kutovhumbunura zvimwe ipapa. Kuti kana wada kuroora zvako unogona kuroora hako. Haudzingwe muchechi kuti waroora zvauri kuda. Asi it's an advantage to you kuuya kumunhu waMwari kuti munhu waMwari ndafunga kuroora. Toita sei? Ngatinamate. Hallelujah. Amen. Kutira kuti kana paina vana Jezebheri zvana Bhaari zvino zvatorowa zvisati zvaenda kure. Jezebheri achiuya kudai ndiye akanghoresa vana kusvikira vazopedzisira varasika kuna Mwari. Ndo vaSamaria nevaJudha havadyidzani.
Zvino guta reSamaria iroro ratiri kutaura ndo riri kunzi rakakombwa naBeni-Hadhadhi. Haleluya. Amen. Saka guta iri rakombwa manje, hanzi pakasvika kuita nzara. Handifungi kuti pane kwakamboita nzara yakadai so before. Haleluya. Amen. Nzara yekuti vanhu vanga vakudya zvinhu 2 zvaikosheswa panguva iyoyo, depending nekuti une mari yakawanda sei. Vanga vaine mari iri nani vaisafa nenzara. Why? Vainotenga matoto eshiri. Munhu aitonotenga basket rematoto eshiri, vodya nevana vavo vorarama. Haleluya. Kana muri vana royal family vane mari, mamusingatenge matoto eshiri, mainotenga musoro wedhongi. Haleluya. Imoti dhongi haridyiwi, vamwe voti musoro wedhongi wakaora, because dhongi rinenge raraswa ukoka raora. Vamwe ndobva vainotora musoro wacho runotengeswa. Saka vaidya musoro wedhongi ava vaitovhairira vari kudya matoto. Haleluya. Ivo vematoto vaitovhairirawo vamwe. Haleluya. Muri kunzwisisa nyaya yacho? Zvine kwazviri kuenda. This is exactly where we are right now. This is exactly where we are right now. Nyika yeSiria yakasiya Mwari. Mwari ndobva aifuratira ikasvika pakurasika kwayo, kusvika yakomberedzwa naBeni-Hadhadhi. Haleluya. Beni-Hadhadhi anouya nehondo yake okomberedza Siria. Kana yakomberedzwa Siria hakuchisina chichabuda, hakuchisina chichapinda. Because remember, guta zvaiitika maguta akudhara vaivaka rusvingo. Saka raita kunge jura wall, brick wall around the city. Radaro kana makuda chikafu chinopinda nepagedhi. That's how you trade. Kana muchida munonotengesa moita mari, kana muchida munotenga zouya zopinda. Zvino kana muchida kuuraya vanhu, sometimes you didn't have to go and fight them. Maingoita senge zvaita Beni-Hadhadhi, anongonokomberedza utenderera, oziva kuti nothing goes in, nothing goes out. Chikafu chaminacho mukati imomo muchachidya chikapera, eventually muchaita nzara, muchazotanga kubuda 1-1 tokuurayai. Ndio yanga iri tactic yaBeni-Hadhadhi. Haleluya. Nanhasi Beni-Hadhadhi achiri kuzviita. Beni-Hadhadhi anokomba imba yako. Haleluya. Hakuchisina chichabuda, hakuchisina chichapinda. Anoziva kuti chiri mumo mauri imomo chichapera. Haleluya. Kusvikira kana paine tumharidzo twawaingomira natwo kudhara, kana wanga umbori ne 1 or 2 memory verses, zvinopedzisira zvashaya simba mauri. Kana paine verse yaimbokuropafadza, womboti in the beginning God created the heaven and the earth, haichareve chinhu kwauri. Waumbotarisa pamwe Big Bang Theory, pamwe wakumbofunga kuti pamwe evolution. Kana waimboti for God so loved the world that he gave his only begotten son, that whosoever believes in him shall not perish but have an everlasting eternal life. Wakutanga kufunga pamwe vamwe vanonamata ana Muhammad, but vana nemoyo munyoro mani. Munozana Muslim vari structured, zvinhu zvavo zvakarongeka, munoziva kana community yavo utopedzisira wangoona kunge zviri nani. Ukaona ngochani otanga but machechi vanhu vaane utsinye nai. Why are they so judgmental? Kumunhu akangozvimwira doro rake asingatuke munhu atadzirani. Kongochani dzakavenga vanhu here dzatadzirei, utotanga una kuti kuzvakaipei, chivi chacho chiri papi. Wakombwa naBeni-Hadhadhi. Haleluya. Akomba guta rako kusvikira waane nzara. Haleluya. Uchapedzisira wangoti chero mharidzo chero paintaneti nyangwe zvisingape upenyu, wangonoti matoto, wototi ndadya ndaguta. Shuwa mukaona munhu asvika pakubika matoto eshiri. Zvinhu zvakaitika izvi.
chimbodzamisa pfungwa dzako ufunge zvinhu zvakadai. Vanhu vachichema nzara woti don't worry, basket nhasi baba watambira mari, ndiri kuya nebasket. Haleluya. Vari kupinda mumadzichechi vanhu, machechi akavakwa, mazibuilding akanaka ane mazilights ane chii, mazipraise and worship, makwaya, vanhu vakapfeka mauniform vakachena, vanhu vane maziinstrument anotyisa, but vhangeri rekuporesa vanhu kubudisa muzvivi hapana. Vari kudya matoto. Vamwe vachiapointwa vachipiwa zvigaro, vopedzera vava vatungamiri. Ari kunzi ari kutungamira region yese, ari kutungamira basket rematoto. Mumwe anotosvika kukanda chibhakera kuti unosora chechi yangu iwewe. Kumusoro wedhongi wairwirwa yange yato delicacy. Hallelujah. Kuita senge i-T-bone steak, but musoro uchamuudza sei munhu kuti uri kurwira musoro wedhongi haudyiwe? Iye munhu ane 2 weeks achivhaira nemusoro wedhongi. Hallelujah. Uchamutaurira zvebacon here mukadzi uyu ari kufidha vana vake nematoto enjiva? Uchamukonesa sei? Hallelujah. Magospel ari kuparidzwa mazuva ano ava mabasket ematoto, yava musoro yedhongi. Vanhu vari kungoparidzirwa, come as you are, it's okay. God loves everyone, don't worry, it's okay. Mufundisi anga achirohwa mbanje nezuro, akatorohwa nebhabharasi, akasumuka papulpit nezuro aimadoro, ane whisky ari kutofunga kuti ndikangopedza chechi so ndikunorohwa whisky. Matoto. Hallelujah. Madzimai emuchechi varimo muchechi vakapfeka zvakatsiga vachiita kunge vanonamata Mwari, but ukatarisa foni yake itori nemawhatsapp emufundisi. Matoto ega ega. Iye mufundisi wacho anoenda achinoshanyira zvikadzi. Anti last week takanzwa ichi musi Tuesday zvikadzi. Hallelujah. Matoto. Hey, munhu afurairwa matoto kuzomuudza kuti kune bacon kune sausage, haakunzwe munhu iye. Anotokuudza kuti matoto iwaye tinoafuraira. Hey, makambotaura nevanhu veZCC mukavaudza nezvaJesu? Ndopauona kuti munhu anogona kukandira chibhakera wamusorera matoto ake. Uchitaurira munhu weSDA kuti no, haungatadziswe kuenda kudenga nekudya poko, andonga achakukanda fight, but achibva ipapo ari kunobata chingoto. Ushaya kuti saka chinomhoresa munhu apa chii, nguruve kana doro rauri kumwa shamwari? Hallelujah. Saturday taura kuti isavada, handiende kubasa, handishande, handitombobike kana kutsvaira mumba Saturday, but musi weSunday ari kuenda kun'anga. Musi weSunday ari kuenda kumutsimu. Nezuro ndakasangana nevamwe vainditaurira, vakatanga vachitaura zveshoko raMwari, shoko raMwari. Ndobva ndavati imimi zvamuri kutaura izvi regai nditokuudzai. Mweya waMwari watondiudza kuti hapana chandinokuudzai imimi. I might as well. Ndakati handisi kunyeba kuti handizivi chinhu, but I'm better off saying to you handizivi chinhu. Because mweya waMwari wangatondiratidza kuti ava nyange ukavaparidzira sei havagamuchire vana. Zvakagara pavari zvakabva kumadzisekuru, zvikaenda panana mai vavo, zvikasvika pavari. Zvikanzi no, we are very open minded, we are educated people, taurai chokwadi, taurai chokwadi, taurai chokwadi. Ndikati ndikutokuudzai chokwadi izvozviso. Kana muchidada itatotaura hedu zvebhora kana zvimwe zvinhu, but yaMwari yamunoda kundibvunzai hatitombosvike kure. Zvakazoitawo sezvinei sefani, hapana mbopera 10 minutes.
ndopa vakazotanga kutaura zikanzi no, anyway, you know what, it's a good thing you're not one of those judgmental Christians, because Christians are so judgmental. You know, like me, I have a gift, and you know, I'm very spiritual, and because of my spiritual gift, Christians don't understand it. And this is my aunt, she's also like me. We ndikati, oh, spiritual gift yakaita sei, because you know, our ancestors, chi what. Ndati alright, chandanga kungokuudza ichete ndiche ngakukudza kuti mumba menyu mimi munogara muri vakadzi chete. Iwewe zvinezvi wakaitiswa mwana, iwewe wakagara wakadai, hamuna varume, mungaita varume vanongoenda. Iwewe mai vako, handiti baba wako vakangoenda, nambuya wako futi. Tinogara tiri tese, united family, were strong women, chichichichi. Ngati saka nyaya yevarume, zvanzi but matotaura mapatterns. Zvanzi but mapatterns amataura ndakutoatya. Mapatterns. So what do we do? Ngangoti amen, handi munoziva, saka imimi rambai nekuziva kwenyu. Dai vaitoziva kuti zvavari kuti vari kugona zvemudzimu izvozvo, zvemarituals zvavari kuita, ndozviri kuvasungira kuti zvinhu zvavo zvisafambe zvakanaka, kuti vasadanane nevarume zvakanaka, vasaroorwe, vasaite mhuri, vasaite zvinodiwa naMwari. Vanhu vachitodada nematosi. Hallelujah. Nyaya inorwadza maningi, inorwadza. Vanhu vari mumachechi ezvinezvi vachitwa mapasta, votodada neupasta hwacho. Hapana ari kumbozviona kuti tiri kudya matosi. I don't even want to imagine, because ndinoziva kuti kana mudzimai wangu akandibikira, ndinonzwa kana chikafu chichibikwa, kuti nhasi kuri kubikwa sausage, nhasi kuri kubikwa chicken. Handina kuti pavaifraya matoto enjiva zvaifamba sei. But vanhu vanosvika pakujaira chimwe chinhu to a point yekuti havatoone kusemesa kwacho. Vanhu vanosvika pakujairira chimwe chinhu chokuti havatoone kushoreka kwacho. Munhu anoramba achiuya kuchechi asina kutendeuka. Munhu anoramba achiuya kuchechi asina kuberekwa kutsva. Munhu anoramba achiuya kuchechi asingambotsvage kuva holy. Hatoone kusemesa kwazvo kuna Mwari. Hallelujah. Amen. Hey, nyaya yakareba iyi, but iyo vhesi iyo tinogona kutongoita vhesi iyo ikatoita mharidzo yanhasi. Ende mune mazimari avaibhadhara vanhu. Shua iwe ungandiwire pamba pangu ugoridza gedhiyo kuti ndiri kutengesa matoto enjiva, ndikakutarisa ndikakupa mari yangu. Kana ndimiwo. But vanhu vari kuburitsa mazimari vachipa kuna Namagaya, nana Makandiwa, nana Java. Mazimari anenge achibviswa kutenga matoto enjiva. Hallelujah. Amen. Tenga mafriji nemaplasma nemachi vachitengera kuti tikutengera munhu waMwari, vachipiwa matoto enjiva. Dai Mwari vatibatsira nhasi pasave neumwe wedu ari mumba muno anozogamuchira vhangeri nematoto enjiva. Amen. Kereke yaMwari ichasimba, ichafamba neshoko raMwari. Nyangwe isusu patichatorwa naMwari tichienda, vatichasira vachasara varipo. Dai Mwari vatendera kuti vave vachifamba nemweya waMwari, pasadzova nemunhu anoparidza vhangeri nematoto enjiva mukereke yaMwari. Amen. Hallelujah. Amen. Shua vanhu kusunga matai kuchena kudai, kusunga madhuku kuya muchechi, kuya kuzofurayirwa musoro wedhongi. Hazvingadaro mukereke yaMwari. Zviri nani patoshaya hapo anoparidza. Vanhu vangoti ngatingonamatai chete. Ngatingonamatai chete. Vanhu vachiparidzirwa chefu. Handizivi kuti kana digestion system yevanhu ava yanga yaita sei, kana kuti vakararama for how long zvichidai so. Hallelujah. Amen. Handei kumberi. 26. Verse 26. Zvino mambo waIsraeri wakati achipfuura napamusoro perusvingo, mumwe mukadzi akadanidzira kwaari akati,
ndibatsireiwo ishe wangu mambo. Iye akati, kana Jehovha asingakubatsiri, ndingakubatsirei neiko? Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Ndi mambo uyu. Mambo wa Syria. Muona rafu yanga inaye murume uyu. Anga sina basa nevanhu. Fanana nevamwe vatinoona vachitwa mapresident mazuva. Havana basa nemunhu. Ndakambona mumwe akanyora pastatus yake paWhatsApp. Zvikanzi kana uchindikwereta mari. Wanzi akakwereta munhu mari. Munhu akamuti, sorry, I cannot mess with God's plan for your life. Kana Mwari ati utambure, ndinani ndinokudzivisa kutambura ikoko. Ndozvakafanana nezviri kuita murume uyu. Mambo tanzwa nematoto. Nonzi kana Mwari vasingakubatsirei ndichakubatsirei nei. But ndi mambo wenyuka munhu. Because munhu anoti kana ndakuenda kuna mambo nyaya yangu yatopera. Ndikaenda kuna mambo yagadzirika. Hallelujah. Unoziva kune vanhu vanoenda kumachechi ekuti mutungamiri wechechi kana kumumhoresa chaiko anogona kutadza kumumhoresa. Kuenda nechichemo chako kuti ndine problem yangu yakati, anototaura kutoti nana akazokubudira pachena, umwe anokunyebera futi kuti tichakunamatira. But uchibuda mutungamiri wechechi akutokuseka kutoti mazuva anzwa here. Ko makazonzwa zvakazoitika. Maichakombera kavari kutochema kane nyaya yakati. Izvozvizi muchivaona vachifamba pane vanhu paipai vachiita ungei. Hantiye zvinezvi vakazodai vakatozorohwa mbamananingi. But uyu ndi mambo kauyu. Mambo anofanira kunge achitofukidza vanhu vake, achivabatsira, achivachengetedza. Kana vanhu vakauya kuna mambo wotoziva kuti problem yapera, ndawana access kuna mambo. Hallelujah. Amen. Hanzi kana Mwari asina kubatsira ini ndingakuita sei. Handi ngatidzokorore 26 iyoyo. Verse 26. Zvino mambo waIsraeri wakati achipfuura napamusoro perusvingo, mumwe mukadzi akadanidzira kwaari akati, ndibatsireiwo ishe wangu mambo. 27. Iye akati, kana Jehovha asingakubatsiri, ini ndingakubatsirei neiko? Nezvinobva paburiro kana pachisviniro chewaini kani? Mambo akati kwaari, unoreweiko? Akapindura akati, mukadzi uyu wakati kwandiri, uya nomwanakomana wako timudye nhasi, mangwana tigodya mwanakomana wangu. Naizvozvo takabika mwanakomana wangu tikamudya. Fume mangwana ndikati kwaari, uya nomwanakomana wako timudye, iye ndokuwanza mwanakomana wake. Hallelujah. Mwari kuvhunduka kuti iBhaibheri rera tiri kuverenga iri. Hallelujah. iBhaibheri zvakatoitika zvini. Nyora Johani nekuti mashoko aya angatendwe. Why? Nekuti ndazvokwadi. Saka ndezvezvokwadi zvirimo. Saka mukadzi uyu akuchema kuna mambo mani, mambo nditongerewo nyaya yangu sezvakaitwa kuna mambo Solomoni. Handiti mambo titongere nyaya iyi, nyaya ndeye mwana. Hallelujah. Amen. Ini nemudzimai uyu tine vana vedu, takaita vana, taita vana kudaro. Muri kungozvizivawo mambo kuti nzara yafararira nenyika. Kana nemi ndofunga kana kuti nzara yakurova iwo. Tiri kudya matosi, munhu wese ari kuzviziva, asi matosi ndeevanhu vane mari. Hallelujah. Tiri kudya misoro yedhongi, but ndezvevanhu vane mari. Maminista nema-MP ndo ari kudya misoro yedhongi. Mabusinessmen ari kutotenga mabhasikiti ematoto. Ko isu tisina chekutenga tiri kuita sei? Hallelujah. Saka takazoita plan, tikati ine mudzimai uyu zvatine vana kudai so, ngatitii nhasi tinouraya wangu mwana tomudya. Hallelujah. Mangwana patinoita nzara futi touraya wake todya. Munoziva kana zvinhu zvasvika pakudai so zvaoma, vanhu vakubuda pachena neuroi hwavo kuti mwana takabika tikadya. Vanhu vakubuda pachena mazuva ano. Mumakereke umu vanhu vakunyatsotaurira chokwadi kuti handozva ndinoita ini. Handaibuda mukomana waya Java achitaura kuti bvumai kupusiswa. Ini ndinopusisa vanhu direct, but vanhu vanoramba vachienda kuchechi yake futi.
achitaura ndinopusisa vanhu. Haleluya. Vanhu vanonzwa kana uchida kuona man of God ane hotel yaainayo kana lodge, guest house kana lodge handizivi. Unofanira unobhadhara kunobhuka ikoko. Woita 3 days uri ikoko. Man of God akakunzwira tsitsi ndopa achazouya kuonera ikoko. Haleluya. Ndo mavhangeri ariko mazuva ano. Vanhu vari kubuda pachena kuti ndo zvavari. Straight fair nepa TV vanhu vari kubuda pachena ndo zvavari kuita. Hanzi takabika mwana. Saka zvakaitika apa, mukadzi uyu ari kuchema kuna mambo manje kuti ndakabika wangu mwana tikadya tese. But uyu manje nyaya iripo haisi ndiye kuripota kudya mwana. Nyaya iripo ndeyekuti uyu mukadzi uyu wake mwana haachadi naye. Because kuna mambo takaita contract isusu. Mambo imi muri kufanira kuenforce contract yekuti wangu mwana zvaakafa, uyu mukadzi uyu wake anofanira kuita sei? Anofanira kufawo. Tofanira kudyawo mwana wake uyu. Yadzokera futi kune yaSolomoni yefambidzi yadzi aviri. Haleluya. Dzakati vakarara, uyu akatsikirira mwana wake. Atsikirira mwana wake ndobva achinjanisa vanhu. Saka anga kuti mwana ndewangu, mwana ndewangu. Uyu achiti mwana ndewangu, yeti mwana ndewangu. Ndobva aendeswa kuna mambo Solomoni. Solomoni anotora oti dedzai murume murwi wangu auye nezisodi zihombe. Haleluya. Paanouya nesodi zvinonzi batai mwana yeye ndomudimbura nepakati. Haleluya. Panonzi ndidai sodi dimbure nepakati, mukadzi umwe uya ane mwana akafa anoti ngadimburwe ngafe. Haleluya. Muridzi wemwana chaiye obva achema misodzi obva ati please mwana ngaasafe. Kana muri kumupa henyu mupei aende naye amurere. Chandinongoda ndechekuti mwana uyu angorarama chete. Haleluya. Ndiregererewo kana paine vari kutenderera musoro vachishaa kuti zviri kuita sei. Taudedzwa tinzi tiri kuya kuchechi taakudzwa zveuroyi panapa. Nyaya iripo ndeyekuti shoko raMwari rakanyorwa richivanzwa kune vanorasika. Asi kune vane mweya waMwari ine zvazvinenge richireva. Nekuti vakadzi vaviri, ndofunga maakuziva kudhara kuti kanzi vakadzi vaviri zvinorevei. Haleluya. Nekuti vakadzi vaviri ava takambotaura last time kuti ndiHaga naSara. Vakadzi vaviri ava takambotaura last time kuti ndiSinai naJerusarema. Haleluya. Takambotaura kuti vakadzi vaviri ava ndi Old Testament na New Testament. Takambotaura kudhara kuti vakadzi vaviri ava ndi murayiro nanyasha. Nekuti murayiro anoti mwana ngaafe. Ko, hamuzivi here kuti hakuna chinonzi chivi until murayiro wauya. Hakuna kupomerwa until murayiro wauya. Asi nawo murayiro kana wauya waane chipomerwa wakufanira kutakwa nemabwe kuti ufe. Ndo Old Testament yo inoda kurambira vamwe vari mumasavadha vachiita izvozvo. But New Testament inoya nenyasha yoraramisa mwana. Old Testament inokuuraya because hakuna anoitwa mutsvene nemurayiro. Haleluya. Ndosaka mukadzi uyu aiti ngaachekwe ngafe. Uyu mukadzi uyu anochemera vana vake uyu. Obva ati no, musauraye mwana. Kana zvichiti muno mambo, ipai henyu mukadzi yeye oita mwana wake orarama. Haleluya. Nyaya yakasovwa neiko? Yakasovwa nesodi. Isi takadzidziswa kuti sodi ndiro shoko raMwari. Haleluya. Saka shoko raMwari ndiro rakauya kuzotiraramisa. Ndo rinonyatsoratidza kuti chitsvene ndechipi, chakaipa ndechipi. Mai vedu obva vatichemera kuti aiwa musauraye mwana wangu. Haleluya. Ameno vari mumurayiro mai vavo vandochema kuti ngafe. Ndosaka mudzimai uyu anga ari free kuuraya wake mwana, but umwe akahwandisa wake. Ko hamusi kuona here nyaya iri kutaurwa panapa kuti nyaya ndeye New Covenant. Kutaura kuti isusu takapinda muNew Covenant yeNew Testament. New Testament inotihwandisa kuti tisaurayiwe.
covenant yakudhara iyi yaite expose kuti tiurayiwe, because yaiti usaba, kana waba wakutotakwa nemabwe. Usachiva, ukachiva watakwa nemabwe wafa. Sezvakaitwa Adam nezuva raunodya muchero zviro kwazvo uchafa. Saka taifanira kufa tese isusu. But iche Jesu Kristu anobva auya ubva ati no, instead yekuti vafe ndinofa zvangu inini, akutofa panzvimbo yedu, isi takwanisa kurarama upenyu usingaperi. Haleluya. Hanzi takabika mwana. Haleluya. Vamwe vobva vati hanzi takafashaidza. Haleluya. Kutora mwana kumisa mupoto, kufashaidza mwana. Shoko raMwari richitaura kuti nyama haidyiwe ine ropa. Ukadya ropa watadzira Mwari. Saka kuti udye nyama isina ropa unoifashaidza. Haleluya. Ko ropa ndo rinotiraramisa karopa raJesu. Ko imakuzoparidzira vanhu gospel isikataure ropa raJesu sei? Vhangeri rakafashaidzwa. Haleluya. Vanhu vangoudzwa seeding. No, inini I'm a man of God. You know, if you pay money to me, what money you pay, you will be multiplied. Uchabva waita mari if you seed to me. Akomana, how many times do people preach about mari? Ndo zvangotaurwa prosperity. If you come to me, you come to this church, you get a better job, you get a better house, you get a better car, you get a promotion. Chichi, kana ma prayer request acho, vanhu varingotaura zvokuti I want a promotion kubasa, I want a better job, I want to start a business, ndoda kutengesa maweave angu, ndoda kuita sei, ndo zviringorimo muchechi imo. Vhangeri rakafashaidzwa. Zveropa raJesu hakuna. Zvekutaura kuti aiwa upombo hwenyu uyu munokwanisa kuporeswa pahuri, hakuna. Kumwa doro kwamunoita uku kunokwanisa kupedzwa neropa raJesu, hakuna. Haleluya. Mbanje dzamunoputa idzidzi, ropa raJesu rinogona kubvisa mbanje idzi, hakuna anoparidza izvozvo. Because ropa rakatofashaidzwa kudhara, yasupu. Kwaisiriyo supu iyo yakazoitwa nyemba here naJakobho, ikachemerwa naEsau, ikadyiwa naEsau. Haleluya. Amen. Shinga vakudzwe. Kune mumwe acharopafadzwa naro vhangeri ranhasi. Haleluya. Amen. Hanzi mambo, uyu mukadzi haasi kuda kuburitsa mwana wake uyu. Ngaamuburitse mwana uyu timudye. Hey, ukaona nyaya yasvika pakadare yekuti munhu anoenda kuna mambo achinotaura kuti mambo uyu wangu mwana ndakatsenga, takutoda kutopedza wa uyu. Haleluya. Amen. Handei kumberi tipedzise nyaya. Tenda pa 30. Ipapo mambo akati achinzwa mashoko omukadzi, akabvarura nguo dzake. Zvino wakanga achipfuura naparusvingo. Vanhu vakatarira, wakaona kuti wakafuka magumbu mukati pamuviri wake. Mambo bvabvarura hembe dzake pakazara vanhu. Because zvakamushamisa mambo kuti chiiko ichi? Shuwa chii chakuitika munyika yangu? Ko inini muda kuti ndidii? Munhu achiya achinditaurira kuti akadya mwana wake. Hallelujah. Amen. Verse 31. Ipapo akati, Mwari ngaandirowe aramba achidaro, kana musoro waErisha mwanakomana waShafati ukaramba uri pamusoro pake nhasi. Hallelujah. Saka mambo ane hasha manje. Ashatirwa mambo. But muri kuona zvikuita mambo, he shifts to the blame kuna Elisha. Akuti zvese zviri kuitika munyika mangu is because of Elisha. Saka Mwari ngaandirowe aramba achidaro kana ndikasiya Elisha musoro wake uchiri pamuviri wake. Nhasi chaiye rinofana kuvira ndakudimbura musoro. Kune vamwe vanhu vakakanganisa zvinhu zvavo.
vakanganisa zvinhu zvavo, but they don't want to take responsibility. They don't want to accept kuti hey, panapa ndakaminamisa zvinhu panapa. Anotsvaga munhu wekublame. Kwandi munotaura nyaya yekuIjipita kwatainzi vadzivisi. Munhu haachaona kuti ndisi tiri kukanganisa shoko raMwari panapa, asi zvinonzi uyu mudzivisi ndiye ari kuudza vanhu zvisirizvo, ndiye ari kukonzera kuti vanhu vasatendeke, ndiye ari kukonzera kuti vanhu vasabvise chegumi, ndiye ari kukonzera kuti zvizodai so, ndiye ari kukonzera kuti zvizodai so. Hallelujah. Amen. Akutotanga kutopikira kuti Elisha anofanira kutofa. Ko, right, ukauraya Elisha wasolve problem sei? Uchadzosa mwana uyu here? Hande yedu pamberi. Verse 32. Asi Elisha wakanga agere mumba make, wakuru wagerewo naye. Mambo akatuma munhu kuzomutungamirira, asi nhume ichigere kusvika kwaari akati kuvakuru, munoona here kuti mwana uyu womuuraye watuma munhu kuzobvisa musoro wangu. Tarirai, kana nhume ichisvika, mupfige mukova, mutsigire mukova. Kutsika kwetsoka dzatenzi wake hakunzwiki shure kwake here. Hallelujah. Hey, because prophecy zvainoita manje unenge uchitoona. Hallelujah. Amen. Uyu paari kupikira kuti ada kuuraya Elisha, Elisha ari kutozviziva. Vanhu vachimwa tii, vachitaura vachimwa tii, mweya waMwari unovhumbunura. Amen. Ototaura kuti kune murume atumwa ari kuuya, kiyai door. Because murume kana asvika atumwa chinhwani, atumwa kunondidedza. Kana andidedza varida kundidimbura musoro. Kwaima hamusi kuziva here kuti akangouya chete iye ishe wake achabva atera mumashure make? Hamusi kunzwa mutsindo wetsoka dzake? Hey, kana munhu akatumwa naMwari dzimwe nguva anokunyeverai something chiri kuuya. Otokuudzai kuti hey, rodhi yamakuenda nayo iyi maakuzorasika. Kwaima hamuoni here kuti mukabvuma chinhu chakadai so chichatera ndechakati, chobva chazoenda chakati. Iwe manje nekuti uri kushandisa njere, unoita nharo nezvauri kuona right now, you don't see kuti mangwana zvichaenda nekupi. Right now tiri kutokuudza kuti hey, kune kutsamwa kuri kuuya. Hamuzive here kuti ukasatendeuka, ukasaberekwa kutsva, ukasawana utsvene, ukasaombekwa nemasimba emweya mutsvene, uchaparara. Ishe Jesu Kristu ari kudzoka kuzotonga nyika ino. Hauzivi here kuti kune kutsamwa kuri kuuya. But iwe because hauzooni unoti hakuna zvakadaro. Kune vamwe vanhu vekuti unogona kutomudza, Mwari vandiudza kuti iwewe association yako nemunhu akati dai wambopatsanurana naye, keep a distance nemunhu iyeye. But because munhu iyeye asati zvasvika pamwe zvinhu zvenext month, iye obvaona unge iwe uri kupenga, but iwe uri kumunyevera because mweya waMwari wataura in prophecy. Hallelujah. Amen. Wisdom ndeyekuti munhu waMwari ndozvamataura, alright, ndichaita izvozvo. Praise the Lord. Amen. Ndozvakaitika because hanga atoona kudhara Elisha ari kutoziva kuti atumwa, kana atumwa achada kuuya kuno azodaiso mambo achatera kumashure kwake, vanoda kuuya kuzoti wondiuraya. Hande verse 33 tinokurumidza kupedza. Verse 33. Zvino wakati achitaurirana nawo, nhume ikaburukira kwaari. Iye akati, tarirai, chakaipa ichi chinobva kuna Jehovha. Ndichamirireiko Jehovha? Hallelujah. Maybe tingangopinda pa chapter 7 verse 1 and 2 tibva tazopedzisa maridzo yedu. Chapter 7 verse 1. Elisha akati, inzwai shoko raJehovha. Zvanzi naJehovha, mangwana nenguva ino, chero chimwe cheufu chakatsetseka chichatengeswa neshekeri rimwe, nechero
nezviyero 2 zvebhari neshekeri 1 pasuo reSamaria. Haleluya. Saka Elisha manje, haleluya, kaprofesi yananditaura iyaiya, ko mweya waMwari unenge uchiziva zvinouya. Akuchitaura manje kuti manzwa nenzara handiti, makuwara nenzara handiti, asi manje ndakuudza kuti mangwana nenguva dzakati. Kana kuine vakahodha matosi vachiti vachaita profit, kana kuine vakahodha matoto enjiva vakazadza mabhasikiti vakaisa mufiriji vachiti vachatengesa mangwana, muri kurana losi rasa henyu, nekuti upfu hwebhari huchatengeswa hanzi upfu hwakatsetseka. Hanzi mangwana nenguva ino chiyero chimwe choupfu hwakatsetseka chichatengeswa neshekeri 1. Cheap. Haleluya. Kana maimbofunga kuti imimi hamukwanise kutenga musoro wedhongi, don't worry about musoro wedhongi. Musoro wedhongi is useless. Muchawana zviri better than musoro wedhongi, but you get it for a price that is so low. Hey, kune mamwe machechi ekuti pamwe maamuri ikoko maitarisira zvamaitarisira ikoko, but zvasina maturo. Don't worry about that. Mwari ane zvakanaka zvakapfuura nekunaka zvakakurongerai, ende muchazviwana musina kumborwira, muchazviwana musina kumbotamburira, muchazviwana musina kumbobuda mari, muchazviwana musina kumboita sei kana mastruggle. Haleluya. Amen. Ishe Jesu Kristu anouya. Kana Ishe Jesu Kristu vauya, vachauya kuzoporesa vanhu. Kana vauya kuzoporesa vanhu, vachaparidza vhangeri. Vaparidza vhangeri vogoroerwa pamuchinjikwa. Zvichaunza utsvene hwekuti kana vanhu vakupinda musinagogo havachazoudzwa zvekupirira kana njiva, kana kupirira kana makwai, kana kupirira mombe, kana kuita sei, kana zvehovhu, kana zvemafuta, kana zvechegumi. Vachatanga kuudzwa unzi tenda kuna Jesu chete. Ukatenda kuna Jesu uchaporeswa. Chako kubvuma kuti ndiri mutadzi, ndakaberekerwa mubereko yezvivi nekuda kwechivi chaAdamu naEva, nditori mutadzi. Whether I have sinned or I have not sinned, kuna Mwari I am a sinner. I don't become a sinner because I have committed sins, but I commit sins because I am a sinner. Saka ndinofana kubvuma kuti mishe Jesu Kristu muri Mwari, hamuna chivi chamakaita, makauya mukapfeka nyama pano panyika, mukafamba munyika muno musina kuita chivi, mukazotora zvivi zvangu muri pamuchinjikwa, mukandifira, mukamuka, matambudzika pamuchinjikwa, mukamuka, mamutswa akuvafi, ndobva mazoenda kudenga kunogara kurudyi rwaBaba. Zvino zvamaita kudaro, inini nhasi ndakuzoti ndakaroverwa pamuchinjikwa nemi, zvandakaroverwa pamuchinjikwa neni, zvivi zvangu zvakaroverwa pamuchinjikwa zvosara ipapo. Kumuka kwamakaita kumuka kuvakafa kwakafanana nekumuka kwandaita ndichiberekwa kutsva. Saka zvino izvi ndakutiwo ndiri mutsvene, sezvaitaurwa naDaniel kuti in that year they will call him the Lord our righteousness. The Lord our righteousness. He is our righteousness that is imputed upon us. Saka neniwo nhasi ndakumira ndichiti ndiri mutsvene nokuda kwaIshe Jesu Kristu. Kana Mwari vakunditarisa havachaona inini, vakuona ropa raJesu, sezvakaitwa pana Isaac atitarisa achiti izwi ndinonzwa riri raJakobho, asi maoko ndinonzwa ari aEsau. Ropa ndinonzwa riri raJesu, izwi ndinonzwa riri ratafadzwa Raymond, but ropa ndinonzwa riri raIshe Jesu Kristu. Pinda zvako kudenga. Amen. Haleluya. Katisumukei tinamate, tiimbirwe tinamate kuna Ishe Jesu Kristu. Praise the Lord. Praise the Lord. Maybe tisati taimbirwa nekunamata, kana painanzwa shoko iri rikamubata moyo wake akati ndinozvidawo izvi, ndinodawo kutendeuka, upenyu hwangu huve hunoponeswa, ngauye apfugame pamberi, timise maoko pamusoro, timunamatire kuna Ishe Jesu Kristu. Haleluya.